Mumanyirizira mukandifune kuli babo bazinkondoma bazirumamba ndasika banene mukatika mkhundu lyanu ndalumba nibaninyika nibanisaka basikane nini bachimba Kamunditambule kuli zezwe zindakalipeta kujata makatika nyika yangu. Minsamu yanu yonse ngilotwe. Minsamu yanu yonse ngibereke. Ndazaba kalangambaba ngamu batambule. Walijizima penza asiyene. Kutitondezga masiku. Kulemu makatika nyika yenu. Ndalumba makatika kisika mungazimu. Mutakuti atike. Twalumba. Right, twalumba lo. Wakatira chinde. Oh, muno maskani. Oh, muno mutulota minsamu njitusika. Kana kuti muri zingi ziliita. So ndirumba loko maningi. So ndinokutenda zvikuru chaizvo. Ndalumba kuli bananyika banasaka. Ndatenda kuvadziwe nzvimbo vadziwesa. Arino bananyika bazumina bachimba. Naizvozvo vadziwe nzvimbo vachimba vabvuma. Kana kuti vashoko vamukanya. Kana kuti vamukanya. Ndiba nanda wino mbalanigire neabhinga. Ndo vadziwe nzvimbo ino vadziwe bhinga. Nonda unji abamukanya. Ino nzvimbo ndiana mukanya. Ndiba nanyika eno. Ndo vadziwe nzvimbo ino. So ndira mulumba loko kati pati vasukuru vangu.
ndinokutenda zvikuru chazo vazukuru vangu vose ndilombera kuti muzive kwamba kuti mwese ndinokumbira kuti muzive kureva sekuli chipumulo kuli kuva komenena sekuli chipumulo kune kwawakakuva kana kuti kuli kuva langu zamkoko kuti pane kwavane simba nako twavona wanjirowo muno kana kuona wapinda muno ngatwaziva kuti matara ako mapati unoita kuziva kuti matara ako mahombe saka ndira mulomba vazukuru vangu saka ndinokutendai vazukuru vangu ndalomba mukatikanyika chitwa ndiata ndinokutendai mukati menzvimbo yandasika iyi twalomba ndachenda twaombera kanyona mukozi tatuka yandipe tanda kuziva masiku vazukuru vano vapone ndilombera kunjira kavoti musaka twalumba raiti ndiri mukatika kulombera kunjira mukatika saka mukati nokukumbira nzvimbo kuti ndinjire mukatika manda mapati kuti ndipinde mumba ihombe ndava kuzva jiro amuso vanhu kubva nezuro pamutambo uyu taninasika pedu yonjira mukatika ngandira matano handisati ndasvika mukati memba yematano ani nomuso vanhu sinakonzwa pekuti ndiuti wamana naizvozvo mutambo handisati nditi wawopera kuzva jiro kusikasulu kubva nezuro svika nhasi ani nomazuva aviri asvike naizvozvo mazuva 2 akazara saka ndave ndakuyonjera mungande yavasikani saka ndakunopinda mumba yanasekuru ndikavaambira zemuso vanhu ndinovatsanangura panyaya yemutambo uyu mburimbo wakaenda semafambiro wakaita asi ndalumba asi ndatenda ndajana pana anyika ndawana vadziva nzvimbo arinokavali kurumba naizvozvo handinotenda ndarumba maningi ndatenda zvikuru chaizvo makatika nyikei so lino tavakuenda seiko zvinoti akuenda mukatika ngande yavasikani ngatimaimba yanasekuru ndikakonzike kuvalombera ndinogona kunovakumbira kana kuvalumba kana kunovatenda vazukuru valumbide vazukuru vakatenda arinoti avanasika pekuzosalenda kuti vasikani hai naizvozvo hasati vasvika kunosarenda kuna nasekuru mumatala avasikani mumatara nasekuru ndalumba loko vazukuru vangu ndatenda kuu kuli ndimuku ndo kwangu kuno kuu kunganda kuli ndo ndimu kumba kwangu kuno twalumba ndatenda ndanene ndimuzukuru wavo ndizulire munyika zonse alino vantu vose vatambule bulumbi omu vantu vose vatambule kupona Avo ni baba, ndawaona avo avo ni baba, ndawaona avo ndawaona avo ni bajiravo, ndawaona avo ni baba, ndawaona kono yangu kono, kono yangu maye kono, kono yeye kono. Solo yangu mawe Sono, sono, yeye sono, sono yangu moja lechura, sono, yeye sono, sono yangu moja, sono, yeye sono,
Namatera abantu ini. Namatera abantu ini. Kede msowe. Wakagara musango. Oyo muntu uri kuwatira umuruma muti. Uyu muntu ari kunangatira murume munhu. Wakayaya. Wakatonyungudika. Kutondeze kwamba kuti. Kureva kuti. Achala kuti ntambo yedonsuri. Kwangosara kuti tambo idambukei. Kwa mutu wako. Munhu otodoni. Wakamunyaya mulungu. Akamutorera murume uyu. Vana vari kutamba. Vana vari kutambura. Kwa mwana akazoita kwe mwanape.
mukazi hana mwana. Tiaje simu. Ndio kila tu dadai. Choluma.
Andika. Ya. Saka ya kimogare basi. Ita sababu kutwa. Zvatoda kuita nini? Baru kwani ngakafata. Zvatoda kumwa wakati kwacho kutengeredza pachenyu. Kwa vari kuhamba kudi. Kwa vari muno. Pane dramba tiri kumwa kuyekera. Riri kumwiwa uko kana asinge vanhu vanekera. Amona. Masika ngoma. Ukandika. Right, sounds like we guys usinaziga. Nazi izuwa rekuti takanonoka takakurumidza. Ndakakurumidza kusvika sindakadini, ndakanonoka. Nezona ifango daizo ndakava pano. Bati ndandiri pano. Handipo here. Haipo. Ndikati wamani mulauni papo. Uya anosala ngipera. Unokona kufuta mbuzi nena kugwereko. Saka zvandaita inini. Ndezvakuti murume wamukuona uri apa. Sekuri chimbosimuka. Todo hauchirira vatombozimuka. Vakamucha singa. Murume uyu wakakosha. Ai makoshera akaita pamukoshero wake. Pakosha kwake wakati. Pamoyo wake. Pamukoshero wake. Yes, unazwa kuti ukaona munhu achiunganidza vanhu pavanhu so vana mai vedu variko vana tete vana gogo, all those are there. Handidika pachingezi sekuru makasvika panyumba pangu ini ari muzukuru you have blessed, so I'm blessed. Today I'm the right of the person. Yandaura nechivanhu what's chingezi guys. Saka tinokutenda aisekuru. Muri kubatsira nyika, muri kubatsira vanhu. Handiti ndaimbosiya zvekubatsira timbotaura zvemutambo. Mutambo uyu wauhande uyu handitika vanhu vakafara. Ndakahwa ndichiona pasocial media vachinditumira kuti vanhu vari kujamba pano izvo mapera avoice matoo nevoice note izvezvi nekunakidza vanhu. Handii ndizvo zvinhu zvatofanira kungotendawo mucommunity. Zvinhu zvatoda kutenda ini ndakamirira toti pasinechi nemadrugs. Handizvo asi madrugs aya mutoriro ndo madrugs. Handizi une umwe mutoriro wekuti unotoririwa nemutoriro so. Saka ayekera vari kuti pasinechi zvinotikanganisa kurarama kwedu. Ese kwari kubika uhani vanhu vomwa. Handiti kana wadya kwovata wopesera abudisa eke. Iyo tomboisiya nhasi yaunobudisa iyo tomboendesa nezvekuti nezvekubatana bhozi nhasi hata mungatese tikufara. Hapana uko vanenge vari kuna zvokuti vanoti kudikwa vanenge vakaita kamera kwanzi kudikwa vanoita kuya kana warara mustiriti. Vanenge wagunduruka. Unongo wagukiwa neguka. Usingachazivi wangotaura zvose zvose. Saka iyo ukande ukakudza kutendera. Tinokutendera ana mai makazvara murumo. Handiti dai musipo dai asipo. Chipo zvachinoita ka chinotanga chimbolaita chidasi chienda kusvika isu tauyavo tototi murume uyu wakaita zvinhu zvakanaka mumusha maunogara. Handiti kwete kunoratidza zvipo zvako uko vamwe vanga vari kuwa UK vamwe vari kuti vachiti nyanyanyanya vari koko izvo vadzoka vamhara muno munyika mavo dai vakaita nyanyanya muno dai izvo zvifaya. Saka tinokutendai sekuru rambai muita zvamukuita muno. Andimemu Meniwo kana kupandanira mubuchekuchi ndoda kutsanangura mushoma mumakomeneno mumakuriro kana kuti mumarerero chero mumachengetero. Ime kukomena kwangu kwose Inini kukura kwangu kwese tindakali ndape nkondo ndasikadi hondo kana kuti kulwana chero kugwa. asi dhoma mwane kangu Asi ukarova muningino wangu ndakali kumva kusola ndaigumbo mechindali kunzwa kuma vanike vangu kupedza ndaigona kurova fana wangu kwete vantu vakunzwa kwete vanhu veku ndilava ngipinda kakomenavo ine vakawanda vandakakura nawo tayo kudakalwa nawe pe hakuna vakagwa naye tayo mpati pengu ndakatukira hakuna mukuru wandakatsa. saka ndirarumba yawe Saka ndinotenda ubunge vanhu mose kuwanda kwenyu amukete mukatika munzwa vachipfumuro dai makadaro muchama sekuru chifumuro seuri chipfumuro sekuru chifumuro muti usirika malwazi munhu asiyene anorapa marwadzo akasiyana asirika malwazi asiyene siyene siyana muvovo vakadaro
Kuli bamwe vasibona kuti asibereki pe vanonda tazvishanda kota inongolenga pe kuchibhadhera awindi kuchipatara iwe kuti amvuki dhinyo iwe usingamzizino tainongola gwizigwa dhinyo pe aungabvisi zino kakuchisa kulo uchinzwa gumba saka chifumuro tainongolanda pe kumuziva chifumuro aungamuzivi ndokuta kwepenzi kana usina dambudziko asi ndokula penzi kana une dambudziko uzomuziva chifumuro chamuziva so ndalumba so ndinotenda ni masabhuku ni mamama vavanene vasiminzangu vasikama mazana ndina mulumba kapati ama area chairman ama sabu kumbuchisulwa ime mulimo wangu kundibereka basa rinoshanda inini rindi pandituma bandambira vandituma vanonditi kana kuti vanditsigira vanditsigira vanonditi utapesana musangano usapesana nemusangano ndava musangano ngumuchengetete musangano ndo wakatichengeta minsamu njituli kusika miti yatiri kuchera iyi iri mukati kamusangano iri mukati memusangano nguti uchengetete ndo unotichengeta ata kwemusangano vasina musangano ata kwemasabu vasina masabu yakanyika yakamana nyika kukonkola yakaparara iyi vakakonkola muri muvayada vatema saka twazirumba zvose twalumba kapati ipapa pakapati ipapa nyanga dzemwombe yakavhiwa iri dziri mbaita department remwombe yanga isina nyanga umuhwe mukono wanu ndokumbira munhu wechiri womuhwe ndirye nyanga makarya nani nyanga makarya yakadaro you born like this aiwa mapchiri pane yangu ini ng'ombe ini handiti asi hatisati yazvagwa ayo asi chazvagwa ndozoirya handitizvo ayo abereki tino nyararidzai nhasi neniyewo iyi tinotenda nekuwa pamwe chete naisha mwari ukutaura chiku ninyaya ndakakusiya grade 3 wakutaura pano naimupa mabhuku mukomana uyu panhasi wakundinyaza shamwari yangu nauzongomusiya uchikoro wagiredi anoraisha mai nokukura unoona wakazaviri shamwari yangu isaichaja iyo pafoni saka tinokutendai ngatingovidzai zuva sezvatachingoita kubva mazuva adarika kusvikira nanhasi handiti tichienda mberi tichitenda nekuungana kwatiri kuita handitika pasina vanhu hapana chunhu pasina chunhu hapana chi hapana vanhu akuri magore notakaii handitika ukani haukutese anenge abika ukane hwake unotida naro toungana imwatose ndokubatana kwete kufunga kuroyana kuitira mushonga muhanda haziu zadzinyika hazvipedzi problemu iro ndikakutuka ukandiuraya kudenga ndokokutuka futi zviriko saka zvibetseri uchingotouya kudenga ndotokutuka futi saka hapana saka iko zvongatingowira naye mukudanana nyama maita basa amai noyeni notendo izvo zvatitaure dina takaudzwa kuti motanga mapedza kutaura mozola saka zvinhu zvatida kuita apa iko zvinourongwa hwamira kwadai toda kuti tikwanise kuona kuti hwawa pane mota yechibuku yatiri kuya nehwawa mota yechibuku ya nehwawa asi ichahusiya pahwana anenge ane mari yakanotenga kupi ikoko imwe programu yedheuti ngatitaure programu yepapi ipana saka tira kuzama kuti nhasi tiri pano oreseru nhasi tiri pano kunosvikira mamai nekunakira saka tiri pano tiri tese tichingofara tichitandara kuno vanenge wane nzara vanondiudza ndozeti ndaimba kwei mobika sari modzoka tofara handiti kuno vangaida doro riripo patiti vane usimbi wopamdoro vakutoti riri kufamba riro kupi tikukumbirawo imwe hari tikumbira hari dzitetu tikumbira hari dzitetu tingopai vanhu doro rimwe ripere munhu achengete mudumbu make anenge afinhwa naranondorweta sorry angoenda naro
tosikepi takatasa doro. Sekuru tukumbira kuti zvidoroka. Doro rese ngari kuuya pano. Doro rese mabhaketi ese akabigwa ka. Amasupa ese ngauye. Vanhu ngavapiwe. Tingomwidzana handitika. Rongodiro masupa acho muchi harichadigwa muchibhaketi vanhu vangoti kap. Chimukombe chishoma ichi. Ngazvikurumidze kuti kufamba vanhu vada kuda kuvhura momo. Vadi vamwa. Vanoita ngatitorei masupa awo. Vamaona ndini transport yacho. Ngawi. Hatimuzivi mutara muchingotaura ka kuti seni myangu nemuzukuru wangu mufariro wacho anofamba muchingotaura neseni tara nongorasika se Colin Amuda chini mutupo mambo ina kumbere nonzi vatapana ava ndo vanovata padoronge una ava vanorara padoronge chi vanoenda kupi pamwe kumba hakuko mudhara chiudzei chokwadi kumba kuriko here kauti kwakuno ava ndovana madyira panza kuona utodyira kumba kwavo ka kunenge kusiko kunenge kuri kuno muzukuru wako handitika vari kuenda doroka handikwanisi kugara pasi doro risati rauya nekuti vanhu vada kutandara humwe hoperi tizoti waita sei tozotsvaka kuti wakudei pano hwaita sei asi tingotsvaka kuti uri kudei ukandi kuya hauya itaiti makapu ka aiti 2 3 makapu mbuya vari mana mbuya rambuya titoita vamwe gogo wakati kuna andika kuhondo korera ikuye pambiri pasei tombogara muromo aiwa indo yangwani muda madoro mangana sekuru taura inini andovataure nina taura inini auko akusina chichasheiwa ndinda kuona nezvemapoto sadza rapapi iwe uri kuda kutora sadza rani right iri doro iri randakabata isi as for respect of the respective on the general of the constitution of the propagandist Gogo, you are cautionable to us. Ndakuridzira muridzi kwandiramba zokonoko toya panapo iyo fesi yako ndopadoro wawau watakabata uku kuda kuhupa munhu anoremekedzwa zvisingaiti pano ndanda kupa doro bato uri kutaudza ndati wawau kuda kutenda pasina kutendwa hapana zvinofamba mundinzo saka ndingofamba nekuudza wakandaita sei munongomwidzana manenda apa bozi wawo chakwana unokwana chete saka ndoda kupa munhu ati kuremekedza handiti ka ehe Kutaki kutsvaga mamuri pona sisi. Chezvika munokomba kusvika pamunyanda. Aiwa. Kuma. Ndanda mvura samvura. Mvura yana. Mwana rasa mvura yana. Uya mwe uri mamwa. Mwana rasa mvura inoshandisire. Right. Kumbisha ndiwara kwa tatata tani. Manda pa ukandika dokumbura mujosika zokini. Uyarara pano musamuregedza achibatana. Right. Apa zana chifunga ndezvipi zvinokwanisa kuti titange kurwa bucket. Tozorwa hochirungu. Bucket ndo reutanga. Right. Saka seko zvimira ikovhura titange tarwa bucket. Batai makada titange tarwa chi bucket andidi. Pansore. Se. Birangi bise nuzize. Ndizongatane chirungu. Nyama wana.
Wakati kono wanda unogeza kuchambia kutinga. Sema ari padri. Sio mzini yawe. Mwari padri. Mungu. Mzukuru leo. Mzukuru. Bano da. Mzukuru. Bano ndini. Yo mzukuru. Engati muzukuru kana chimwa kisamanja. Muzukuru kumzalia chazarona kumbia. Basi baba. Ati bate. Ni wangu anasema. Ni wewe. Seguro ndo akabata chika komi chizo. Chimirira bila kubadili. Kuona mari zambira yini. Ipa kwa uzigwa mari kutora mu. Changa baumba kwako ira uzitora ukande kubi. Leta mzukuru. Ngwete kumwise mwise wa. Tungu tanga kuchira ututere. Woza kuzungiwa. Baruna ufana ngwa mzukuru. Iwe tera asinda adano pa umwe ari pane. Chera. Chera mzukuru. Baruna pa wana. Bole. No so. Yonga ndo wanda kutenga. Yongo na mwe. Ai mera chi muwa cha sasa. Kuna na maiko kama hivi babo bajaisa muome. Chaka. Uzamuriro ho. Vakambuonana avashayani. Saka mataza kuona ngwe ndoresi maona randa kabata. Masenya ari kuona randa kabata. Ndo patino raramira sekuri baba. Inini ndo matambira angwa. Andina kwandenda naro. Ndorango isapo. Maita basa sekuri. Tango rigadzika hapo. Apa ro. Oh apa. Ira ndiri seo. Rapida kusali kwa sekuri. Hakuna kwaraenda rivi mumba umva kudoro nemakumbo ringabudero. Harina kwaraenda rivi mumba. Ndazofunga zvakanaka. Pafunga kwanaitaka. Vai vane vanga vaida kundona kuseri vai. Uchindiona tichita sei? Mbuya sadza rotsvakani. Newa. Ezo ndakutofa necha. Right. Ngatite fast. Iwe tibata chipiri. Chimwe nechimwe chisama. Ai, rombo nezere do. Seguro. Mama rakwa. Ai. Tunongopedza zvatanzi ndiita ndochizosiya makuita mega. Zvandaifanira kuita kubva first day pandakutoita iyo. Nyama wapa. Good man. Ndona kupa nyama moto nyama. Nene. Ndizvo.
Wote mwanzo ndio watu waliwali. Tema ita uchimwe wanu wapambika kwa wanu. Beba. Hey,
Ndio ngaruka. Chakutanga ndalumba maningi. Kwa chakutanga ndatenda zvikuru. Alinobanza bakumayobya. Vepasi nekumakore. Ngabakonze kutulwanina. Ngabagone kutigwira. Mwakatika lwendo kana tukendera musowa. Mukati merwendo rumutambo. Kuti wajisi kuzva kwamazuva. Masabata kubva kumazuva aya. Alinova kujuru tabanyadzisi. Vekudenga havanyadzisi. Alinobanzi tabanyadzisi. Vepasi havanyadzisi zvakare. Chokwamba mansimpe. Chokwadi kutaura chokwadi. Majingi kwambura. Pamashoko anoda kutaura. Bakulindiswe. Vekwedu. Abanzi. Nepasi. Abakumayova. Nekumakore. Ngabatichengete. Ngabatichengete. Chakutanguna. Chekutanga. Ndalikulirira muzukuru wangu. Ndakachemera muzukuru wangu. Oyo apa kuti ndikonze kuita muri munachita. Uyo apa kuti ndigone kunga ndikonze kuobotezeka bakulindime. Ndigone kufadza vekwangu. Alinoneza ngamuchitira. Naye zvimwani ngamuite zvakanaka. Ndilangirira zipatiro. Zvinotarisa zvikuru. Ndabona kuti ulamoyo wakulumba. Ndaona kuti une moyo wokutenda. Andibe kulinzinda kuti zikite kulingura. Neni ndira kuti kuve nezvinoitika kwauri. Yanda kuti zitachingiri munzira. Usagumira munzira. Utakukwanisa kuzidya uke. Usakwanisa kunozvidya wega. Yosali nevakulindinyu. Ugono pove kwenyu. Mpoga vachengete. Ugono vachengete. Wachiswa amusirisi. Agwaro murapisa. Zindalira. Ndo zvavachema sekuru. Mukatika kupona. Mukati mekurarama kwako. Sole zakawitira kamuti. Mwari ngakuitire zvakanaka. Mukatika ndaunjukala. Vaa mukati mezimbe yaunobva. Mukatika mazime akulindinyu. Vaa mukati mezimbe yekwako. Tuchengete wamizimi kwa nafo. Anochengete nomuzimi nokwana fo. Wakuli batata. Wekwa baba. Wakuli baba ina. Wekwa mai. Wakuli baina wakuli bazikala baina. Vanobereka mai vake. Wawisi bazikala baina. Baba vanobereka mai vake. Akamizime yokiri fo. Ziri fo yakadaro. Kiri kuchengete. Kuchengete. Wachatezi chatika. Bata zvinobatika. Business akaende. Business ako afambe zvakanaka. Lotako akaende. Lotako akone kunovhurika zvakanaka. Munda ulama. Wane munda une mari. Munda utaipu. Munda usinganyadzise. Mukatika zvikuru zvakurumende. Zvigaro zvehurumende. Zimupetekana kumisangano. Zvamunotikana musangano. Muyuthi mumuvende. Mayuthi mamuri. Kamusimisiwe. Simisigo simbisiwai. Mukonke kuziva gwara ryanu. Mukone kuziva gwara renyu. Aziyanda nyika. Ndezvinoda nyika. Nyika chituchengeta. Nyika ndio inotichengeta. Ndio inotipa zvinhu zvatinazvo. Ndatenda zvikuru. Ngamuzeni vazukuru. Uyai vazukuru. Akulumba kwanu. Nekutenda kwenyu. Mukatika moyo wangu. Zvigere mukati memwoyo wenyu. Ndarumba maningi. Ndatenda zvikuru. Sekuru tavangi. Sekuru havabatwi munhu. Sekuru tavadzimandi. Sekuru havadzimandi munhu. Sekuru tavalomberi. Sekuru havakumbiri Iwe munhu. mutsoni dzako. Iwe mutsitsi dzako. Kwete kumva. Unofanira kunzwa wega. Ndarumba maningi. Ndatenda zvikuru. Mwari atiite zvakanaka. Mudzime tichengete. So chakutangura. Kwai chekutanga. Ndiramulumba monse. Ndinokutendai mese. Mukusika kwanu. Mukuuya kwenyu. Mubuvule bwanu. Muhwando hwenyu. Mumapenza anu. Mumatambudziko enyu. Ngaakamani. Ngaanopera. Mumirimu yanu. Mabasa enyu. Ngaikomeni. Ngaikure. Mirimu yanu. Mabasa akure. Mandinga mundoupanda. Manzwa kutaura. So kubunganidza vantu. Kuunganidza vanhu. Tenyorepe. Hazvisi nyore. Mukatika nyinda wenu. Mukati menzvimbo ino. Ziralema. Zvinorema. Kuti vantu vazikanwe. Kuti vanhu vatambe. Vantu vasiyiwe. Vanhu varapwe. Vantu ngavabunge. Vanhu vakaungana. Vapedza nziva yanda. Vanotora zvavanoda. Ngavabweza. Vachitora. Asi kubweza nzuyanda. Kutora zvaunoda. Handiti mapapa. Handingoiti mapapa chero. Olo kakatire. Chero ukachivavarira. Olo tuyandani. Chero tikadanana. Ndiranga moyo. Ndinotarisa moyo womunhu. Usimite kuti mwoyo wako wakasimba sei. Ulalu yandobi. Ane rudo here. Ubweza zivezegwa. Kutora zvinotogwa. Uva mpundi vedheringa. Kuvapa ndiri pano. Ndira vantu vaviri kupera. Ndine vanhu vaviri zvakare. Upa mbindipa. Kupa vandopa. Nziva yanda. Zvavanoda. Vangikusirika. Vamwe ndorapa. Bulwazi busiyana-siyana. Magwere akasiyana-siyana. Munokunika kupanda. Manzwa kutaura. So mugwazigwe vazukuru. Maitsigwa vazukuru vazukuru. Mose ni muri kusiyana-siyana. Mese muri kwakasiyana-siyana. Ndira vari kusiyana-siyana. Ndinoda vakasiyana-siyana. Eri jekari vanje. Shoko ngarivapinde. Ngamuzeti gwasika. Uyai tibetsere matambudziko. Chalumba maningi. Ndatenda zvikuru. Ndilombera pokande bwangu. Kwaenda kumbira doro rangu. Mudzimu wangu Baba. Wakandisiya nditambura. Mudzimu wangu Baba. Wakandisiya ndirindoka. Wakandisiya ndirindoka. Wakandisiya ndirindoka. Wakandisiya ndirindoka. Wakandisiya ndirindoka. Mudzimu wangu Baba. Wakandisiya ndiritambura. Wakandisiya ndiritambura. Wakandisiya ndiritambura. Yarara Baba. Twalumba.